isusu hatisi kuwenga revolution, but isusu tiri kuti kana revolution yakachena yakanaka, kowai tisiri kumbotaura maZimbabwenzi mbobvunzai varume ava kuti vai vanana comrade Geza Wesawa vasiri kuda kugara pasi navachamisa. Vachamisa is a president. Vachiwenga is not a president, it's a vice president vakasarudzwa nebato ravo kwete nenyika. Vageza is not a president. Vano zvavanokurira vachamisa, but vachamisa vanokurira vanhu ava panhau yekuti vachamisa it's a president akavhoterwa akasarudzwa nevana veZimbabwe. Saka ivo vanenge vari kutya nekunyara kuti vakabatana nachamisa nezvavakamuitira vaiziva kuti ivo hatingaenda kunokumbira kana kunobatana kana kukumbira sori kune munhu wataiitira utsinye. Handiti ivo utsinye hwaiitwa chamisa ndo utsinye hwavakuitirwa iko zvino izvi vana Chiwenga. Zvavakanga vachiitirwa zviya zviya vachifara vachipururudza vachibatsira Mnangagwa, nhasi uno ndo vapa utsinye ihwohwo vana Geza. So kuti vachigara pasina chamisa zvaakurema, but ndo vanhu vakanga vachibatsirana kutatsurana chamisa vachikambena maelection. Zvinhu zviri simple kuti vagare pasi nemunhu akaiswa maziso nevanhu. Munhu even dzimwe nyika dzese dzemhiri dzakatarisa chamisa, zvimwe zvese hazvitarisi maumbwa. Saka ndo panotaridza pacho kuti vari kurwira masimba varume vezano, vari kunetsana mubato mavo. Regai murume azoti musapindira nyaya dzezano vanhu veopposition. Zveshuwa vari kurwirana masimba mubato mavo. Isusu tiri kurwa hedu, but isusu hatisi kurwira masimba avo. Tiri kutorwira kuti dai zvaparadzana chaizvo, zvanyatsa kupesana chaizvo, zvanyatsa kurovana, tiwane simba rokuti tione kukurukura nekudhimanda kodzero dzedu dzemaelection, kodzero dzedu dzemaelection, kodzero dzedu dzevana vakashungurudzwa, vana vakaurayiwa, kodzero dzedu dzemitemo yakatyorwa munyika, kodzero dzedu dzemareforms, kugadzira mitemo yemaelection, kuti nyika ichitanga kuita maelection. Since 1980 nyika yanga isina maelection yanga ichiita. Zvanga zviri zvimitemo zvefeki zvanga zvichiitwa izvi, mahumbwe, kushungurudza nekubhaiza vana veZimbabwe. Hapana mutemo wemaelection wanga uchichanda. Maelection ese anga achingoitwa zvichitsotsi. Ndipo pari kudiwa mareforms ka. Saka nanhasi uno ava kuti vachizvitaura nezvazvo havasi kukwanisa kuzvitaura, because vakada kuti vazvipa reforms vanofanira kunge vakuinkudha mapato ese ezvematsogerwo enyika nemamwe maorganizations kureva kuti zvichabatanidza dzimwe nyika vana Mutongi Gava. Saka ivo vada kungorovera kachimbi pakona fast vangobvisana vega pachavo votopinda pachigaro. Ndo pari kunetsa kuti sei vachiri kurangarira chamisa vakanga vachirwisa, sei vachiri kumurangarira, sei vasiri kutora nezvazvo. Dai vari kurwa kapajechetereka vana comrade Geza zvavakapupura vachitaura paya zvairatidza kuti vaida kuba pfungwa dzevana veZimbabwe. Dai vari kuchuya kapaground vari kuchitaura nhau yachamisa, tachifamba kane nhau yachamisa, toziva kuti ivo zveshuwa vanhu havatendeukwa zvachose. Vanhu ava vava vanhu vemusangano, vanhu ava vari kuda kurwira kusunungura nyika. Zvino hapana kusunungura nyika, vanogosunungura nyika ivo vari ndo vakaisa ipapa. Ende isusu maZimbabwe nokupusa neti chinzida kusunungura nyika. Zveshuwa nyika iri kurwadza, zveshuwa iri kupisa, zvechokwa inofanira kusunungurwa. But vanhu ava ndo vakakonzeresa kuti nyika isvike pairi nhasi uno kuti tichisunungura kudai so. Zvaakuita kunge mukadzi mutsva ari kushonongorwa. But ivo vari ndivo vakatora mukadzi wacho vachimusakadza. Vamusakadza vapedza voti uyai tichishonongora mukadzi uya apinde mumusha. Vageza kana vari genuine men, genuine leader, ngavaende vanogara pasina chamisa, ngavabatana nemunhu akahwina maelection ari kudiwa nenyika yeZimbabwe nenyika dzese. Todhimanda maelection tiri pamwe chete, todhimanda mareforms tiri pamwe chete, noti zvokurwira masimba ebato izvi, zvokurwira zvigaro zvebato zvavari kuita izvi, kutsika madziro kwavari kuita. Even vana Chiwenga vana Geza kunoratidza kuti kune kachitsotsi kumberi karipo chavari kumbosuduruka pana chamisa chii. Even mamwe mapolitical parties hongu mamwe toziva kuti maZANU-PF, but pana chamisa chavari kurwa, because pamutemo chaipo this demonstration yaifanira kunge ichiunganirwa political leaders ese, yaifanira kunge ichiunganirwa nemapolitical leaders ese, because vane vanhu munyika same nemachannel leaders. Tinofanira kunge tichibatana chita chinhu chimwe chete, mawhatsapp group, kandi zviri kuitwa izvi. So kana takutatsurana uchita teererai ningi zvino zvana vana Saruwaka zvinhu zvavo zvinosiya zvasungisa vanhu vasi pamusoro pazvo havazovamiririri. Ende tinozofesa takufunzwa vana Saruwaka vane matippings nemamwe masiyayo futi mukati, because itimu rejivoti timu rekunengeka vakomana vari kuziva pavakatsika chaipo. Saka ndine urombo kune vanhu vanonakidzwa nekuteera vana Saruwaka. Saruwaka is a very intelligent man. Uya vanozivana nevanhu vari kuZANU-PF, because iye Saruwaka pache zvake akabuda kuopposition kudhara.
akambotera mamijuru abva kunana vachamisi unatsvangirai akabva iko kakazombotera akanga auda kujoina neG40 nhasi unoona nhasi ndokwavari kuG40 saka Saruwaka unogona kutokonzeresa kuti vanhu vakawanda vamwe maleaders ari kumusoro kuzvigaro vapesere vapera kusungwa vese wopuwa mari because vana Saruwaka vari after money. That's why vakasungisa nyoka yemabhunu. That's why vakabatisa nyoka yemabhunu. Saka vana Saruwaka mukasavachenjera kusavangwarira muchifundiswa kuti makangwara tichikutsura ine kukuonesai. Isai revolution iri fair, iri free and fair. Geza anotaura ega. Kana kutuma vanhu fair panyika isi tichiziva kuti atuma ningi. Zvana Saruwaka izvi zvakanyudza vakawanda izvi vana nyoka yemabhunu nhasi varimo. Nonetsa because vanenge vanorwira kumasimba straight kana kuda kutonga kada kuzikanwa. Unogona kurwira masimba usati waane chigaro kana vhoto vana kuita sei usiri president. Zvinhu zvekuvolunteer zvinobva zvaita zvokunzi vamwe musataura kana kuti musataura musadzwa ningi yendeika handei muchapera kusungwa ndokuti mudzidze. Saruwaka hasi munhu wokutemba uya imimi vanhu Saruwaka hana kukumbira ruregerero panyaya yemari dzakabviswa nevanhu madonation dzakafamba sei pana nyoka yemabhunu dzakabviswa nemabusinessmen dzakafamba sei. Ini ndakarwira ndikanetsana vakomana kuti imi munowirana naSaruwaka pakudii. Ndaibvunza bhururu wangu mapengo munowirana naSaruwaka pakudini akada kutozo muri kubatana muchiwirirana kuma inbox muchigadzira zvimagroup zvene zvimachannel vana Saruwaka munowirana nawo pakudii. Vana Saruwaka vane dzavo tsoro even vana vaZimbabwe unzota Saruwaka apa ground aiwa regai kunyanya kudaro baba chino kuri Saruwaka apa ground vari kurwira zvinhu zvavo zvavari kurwira vana Saruwaka even vari pa ground nyika yacho yakasungirwa naniko tiri kuisunungura kubva maBritish akaisa ikoko ndiani takabvisa mugaba tichiti tisunungure nyika akaisa pairi nhasi ndiani ndivo vanhu vamuri kuti ndamchiro wakaunda imimi zvinhu zviri free and fair ngazvive maagreement anosainiwa napasi anana mutongi gavana namaenzanisi toita chinhu tiri pamwe chete. Vana Geza ngavagare pasi naChamisa nokuti ndiye munhu akabirwa maelection ndiye anofanira kunge aitochema ivo ndo vakutoridza mhere kudarika Nelson Chamisa but ndo vakabatsira Chamisa kuataka Chamisa vachibatsirana muZANU-PF. Anofanira kunge achichema kuridza mhere ndianiko vaGeza kana vachiwenga Dani Chamisa. Nyaya yedu iri kutendera that's why tiri kukrashana pamedia that's why tiri kupesana. Vana Saruwaka vanoda kuvachenjerera because inini handiwimbi nawo zvachose havana kusiyana nana Patrick Perfect maitiro avo vanosiya vamwe vanhu vapinda mujeri vanosiya vasungisa vanhu because vana Saruwaka vakazemberana neG40 neZANU-PF but kana vari kuG40 it's obvious kuti ZANU-PF yamunangagwa inotovashungurudza zvoita sokunge vari kufira nyika but vari kushungurudza iZANU-PF yega iri kurwisana iri kuatakana. VaGeza kana vachida kusumudza masi ngavadaidze Chamisa vagare naye pasi vachawenga noti kuti ivo ndo vakutoridza mhere vana comrade Geza vakuita ngwari kunzwira tsitsi vana veZimbabwe but ivo ndo vakaisa nyika iyi pairi vachibatsirana. Vane masecrets akawandisa pavakabvisa Mugabe varume ava vana Chiwenga ndo vakaisa nyika iyi nhasi Chiwenga ndiye akuchemerwa kuti aite president but ndiye akashungurudza vana veZimbabwe kusvika palevel ravari nhasi ende ari kurwiwa futi iye akawanda muhapwa meZANU-PF mai manjana unoda kuzobudikira zvinhu zvanaka. Ndokutendai mazvita baba wachino kure.